ini zvinhu zangu zinofaya manje. Ungonza wangutoedza kangowanda ungoti hanzi zvekufaya zvangu manje zvekufaya manje. Wotarisa kuona kuti zvamadishi zvemasatellite dish toona bhora satellite rangu ndinaro. Utoona kuti fridge yangu food ndinaja lot uona kuti fridge mangu makaita zvapera. Kuti zvapera but inini manje munogara makazala imomo ndichidya chikafu ndidya makeke nzimbe zvese ndichidya ndichinakirwa ndichidya ndizvo zvimwe zvacho zviri umfungo ndichiuramba vhurika ipapo zvakagara mese momo zvangu zviri kufaya manje. Ndaanza wana akawanda ngotaura zvakangowanda hanzi ndiri kufaya ku-UK ndiri kufaya ku-Canada ku-South Africa ku-USA kwese ungonzwa kungotaura kuti zviri kufaya zvangu kuita kutarisa ndina equipment panapa. Ndina equipment yakawanda chaizvo equipment yekuti ukaitarisa so apa ndakukwira mumengo iyi ndakwira mumengo ndakudya mengo ndikada kuchuva basikoro rangu kungogadzira ipapo zvakutondifaya zvangu zviri kufaya